Mareva Tupamuka Nauno, it's Mangana Ano to Gosangana Zakari, Mosirine Kundua, Sokura Mari, it's Taurua, Quatiri, Indo Gamu Tauri. Kandi ndi kuona semuno akaropa fatwa ndi kutanga da pariki wa mangana na data u waneni data za kupari zirwa maro zo taura za kare sakti da kwa maro wa kukire za kanaka mutauri wa kutanga kumbori minya ya mbejete kane maso kwa abata atino fanila za kare kula basi kubi zira Mukati mwezo kura mara, but kuta pita mukati mnyanya hili, na kwa zisana ni muna arubao kipako, baogu kwa zisana na itaisa wakuti, kane bai perere, nongo unguro la ukona muda ana, tubu kamsoro wako, ano ziwa za zoto rewa izo zoro, ano ziwa, Waindu watanga kuimba, wazidangu wai zirashe, richizi daita. Waka kosha kuziwai zirashe, parino kutaita, kwa zidana antitaita, anota kutisunungura. Anotisunungura, waneni, elichengeta. Takakai mukatine ziwara maski mnarewa katipasimba. Mfurunya, ita mutarisa, unoti, the power. Of the gospel, Simba Refange. Nema kare Simba kutasa kungwai, ilikungo pere kecha, mese ni achange kina ya nasi. Kana kutikinji njira, rinya ariaya kini kusaba na ayo, pamsangano uno. Kure ino maroka kirongira, kutikure kwa lomuze kuwa Simba. Kujepua Simba, Simba repitaba. Ele kimso mwino gaere ngira na ichitibi gira zakari kumbari yoi, yoti zilisa kuti kure nepejo. Kure nepejo, vila nziminga, yato ipa. Minga yato narato zara ya ipa. Ya ipa kose kose. Yungu wapanzi teni. Ini trendi kukua, kino kubira ngaripa, kino chema kwa mori, kutini muti nze, matizi wa muti tumire wabati, titumire wabati, taka nguwa kashoma, kachipa. Nguwa shoma zaichipo, mwari titumire wabati. Kena mkati ya risanya nje funga elikuti, ino toro wapapu, kukua neti mpanta nani. Verse 37. Yesu kwaano chukua chiku wake than the harvest truly is grateful but the laborers are few. Yesu chukua chiku wake minda ya ipa minda ya ipa truly minda ya ipa asi wa cheti wa shop. Mwazo kwa alo kuna kunji, this is why zili nani ni murimi. Murimi anenda arima, pahali nge arima. Mbeza zose, zose, zinofuna kuitukwa, zato itukwa. Kusakura fertilizer zose, zaitukwa, zese zaitukwa. Mbeu tesuka hapa, tino iva. Kena zili tupa, techeka, kine dechango mene kacheka. Chamiri ya kumbondo inashiri na kuna kuya zijijika mfurayu na kuna elu kuna kuota shakawanda zikuitika muri nuona kutapa nino kuna kuita Yesu
ndinogona kurasikirwa nezvose zvandakaita pano murimi omira wete panabva zvokwadi ndinozviona ndinozviona kuti munda waibva wese wachena munda zvawaibva uyo asi dambudziko rangu nderevacheki vacheki varipo vacho vashoma panofanira kunge patamira vanhu 100 patamira munhu 1 saka vacheki ava pandiri kuzona ndichitarisa nguva mbeu dzinofanira kupinda mudura but pandiri kuona nguva iyi handichazivi kuti ndodii vacheki zvavava vashoma zvikanzi nyengeterai nyengeterai kuna mwari kuti mwari iye wekukohwa atumire vabati mukati memunhu ishiro yangu kuti dzose tiri pano tigone kubva pano tiri vabati mukati memunhu ishuriro yamwari pamusangano uno kuti mumwe nomumwe angabva panapa agobva ari muparedzi weshoko anoenda achitozivisa kwose kwose kuti nyika yaibva vanhu vese vagone kuya kuna kristu Romans chapter 1 verse 16 verse 16 ya nokuti handinyari pamusoro peivhangeri nokuti handinyari pamusoro peivhangeri nokuti isimba ramwari nokuti vhangeri isimba simba iri isimba ramwari rokuponesa mumwe nemumwe unotenda kutanga mujudha isimba ramwari rinoponesa mumwe nomumwe unotenda zvikanzi kutanga kumujudha uye mugirikiwo teverere kumugirikiwo mwari vakoporere kuverenda kweshoko ravo ngatina matoi baba vedu vekudenda tida kutendai mangwanani anozve mawedzera mumwe mukana mukatichengetera kuti mugotipazve simba pazuva ranhasi patinodzidza pamusoro pesimba riri muvhangeri pataadzidza nekuverenga shoko renyu tinokumbira mwari muye mududziro wavo ivai pakati pedu zvamungada kuti zvisvike kwatiri tenderai kuti zvisvike totenda mwari manzwa kukumbira uko muzita rajesu anamata amen nokuti handinyari pamusoro pevhangeri nokuti vhangeri isimba simba ramwari rekuponesa simba ramwari rinoponesa mumwe nomumwe anotenda saka chokutanga chandatongowana apa inyaya yekunzwa kuti there is power in the gospel pane pane simba tiine pane simba zvinogona zvekuitika kuti sangano rinogona kurivara iro riine simba paine anovimbisa simba ndamboverenga mubhuku rakanzi testimonies the church volume 2 mapeji 337 pane mashoko andibvumidza ipapo mashoko anotiwo men and women are in the last hours of probation and yet they are powerless and stupid and ministers have no power to arouse them they are asleep themselves sleeping preachers preaching to a sleeping people pandibatsairinje panguva panziminista apo zvikanzi sangano ranhasi riri kurarama mumalast hours hapana muzaizero yeo riri kurarama pedyopedyo mumaawa ekupedzesera maawa ekupedzesera ekupedzwa kwenhoroondo asi vanhu ava vararama munguva yakadaro yekupedzesera theatres havana hanya havana hanya neupenyu hwavo havana hanya nezvibiriso zvavo zvikanzi kunyange
vanofana kunge vachishumira vachishumira kwavari naivaro havana simba simba yekuvamupa havana chikonzero ivo vakatovata zvavakavata pavavata apa vari kuparidzira vanhu vakavata vanhu vakavata vanoparidzira vanhu vakavata ihope dzokato vati mwari ndibatsire apa mwari ndimutsei simba iroro riripi simba ramareva rokuti rinogona kumutsa simba riripi mazuva ano mwari ngaongwe. There is the power of the gospel. Mukacherechedza izvo zviri kutsvaka pakawanda zvinhu zvose zviri kudzika nyorevakaitire muchikristu handiri vezvemunyika mapurazi ari kukura but chinamato. There is a deep line in most churches, deep line in family worship. Mazuva ekare vaiziva ndaana sekuru vangu vaitina half past four vaiti kana vakatanga kumboimba taibuda mumba toenda mukicheni yanga iri nechepasenda saka pakangotanga kuimbwa tenzi muchanzi vandoimba mangwanani mumwe nomumwe anenge ari gwari mumwe nomumwe anenge ari gwari anobuda todosangana panzvimbo yatainyengedzera tii usiku kuchakasvika vhangeri roparidzwa tonyengetera mabasa oitwa mwoyo wangu waisikura wakafara tichinzwa nekuziva kuti ndatanga namwari ndinomashuva mazuva aya kunyange nei mubvunzo unoti takapedzesera rini kumbonyengetera semhuri tiri pamwe chete tiri panzvimbo yatinonzwa kuti panapa tiri kutaura namwari zvechinoro ozviona nemisoro kuti mhuri hadzichanyengeteri dzose pano pamusangano panapa pano vachabva vasina kuona madhavise semhuri pano zviri kudzika kwanzi kunyange personal worship munhu pachake kungowana mukana wekuti anamate zvose izvi zviri kudzika unotozvinzwa nekuzviona kuti mandiri simba rachona harimo ndiri kunzwa sekuti simba riri kupera mandiri kunyange ndiri pamusangano ndongonzwa kuti kaitiro kacho ndinopera simba pandinofunga kuda kunamata ndinopera simba iyi sotiti zvinotaura kuti mukati mesangano mukati mevana vamwari nokuti ndichangotaura kuti muzive chimuri chatinacho 10% of church members cannot be found. Chegumi chavanhu vose ngo dzesangano kwanzi havazivikani kuti varipo. 20% of church members never attend church. 20% pano kuti isu takamirira kuda kwajesu but vasingapindi mukati mesangano they never attend church. 25% of the church members they have never prayed. Mavari simba wemunamato arimo havana vokabulari yeprayer mavari vanogona kugara pasi vachironga bhoti vachironga turet vachironga basa ramwari pasina anombotigatira mate ekimuno 25% havazivi simba wemunamato 25% they are dvids and they do not read their bible 25% vanopfuma bhaibheri kana tingava naro handitombori bati handina nguva naro bhaibheri 70% yavanhu mukati mesangano havabatikani pabasa ramwari ndoo vamunogona kuona vanenge vakangogara vachingotarisa basa richipa
Demonstration, I'm a
Roma. Roma.
Why
Simba,
Thank you.
suffering. I'm going to go back to the
Let's see, Barrow, show, I'm a little bit.
Experience in our family. It is because Sivisa Nika
prosesi kuponeswa kana kuti yakadaro kumbema kuti namana dzatika batei baba wedu ari kusoro kudenga toda kutendai mangwana nanu toda kutendai neshoko renyu romuprofita rakasimba kwazvo ramunoti tinoita zvakanaka kana tichiriteerera tinokutendai nokuda kwekutiyambira nekutizivisa kuva nesimba riri mukati mevhangeri renyu tinonzwisisa kuti ngenyu muenge achiita mano ose ekutidzivisa kutitadze kudzidza shoko renyu nekuti unoziva simba riri mukati mevhangeri tibatsirei baba wedu tauya pamberi penyu tichisimudza maoko edu kuzivisa kwamuri tichikumbira nzara nenyota yekururama kwenyu tinouya tinokumbira kuti muite kwatiri sezvamakaita kumuprofita enyu Ezekieri wamakatanga mukati idya bhuku iri baba wedu kunze kwokunge tadya bhuku iri shoko renyu hatina chatingaenda nacho kuwana wenyu nekuti hatina chatiinacho saka tangai maisa nzara nenyota yevhangeri taridya rine zvarichaita mukati medumbu redu hatizogari tichamhanya nenyika yose tichiti kuna jesu anoponesa tibatsirei baba wedu umwe noumwe mutiregerere patakakoniwa wazhinji watakaregera wachifa wataifanira kutsiura nekutaura shoko renyu baba wedu tipei mwe simba sekutaura kwamakaita kuna ex kuti kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu muchava nesimba simba rekuva zvapupu zvenyu kuenda nenyika yose kuti igadzirire kuya kwenyu kwamuchauya kuzotora wakaita kuda kwenyu tibatsirei tenzi vamwe wedu hatisati taita sarudzo yekuti tibhabhatidzwe tange kufamba upenyu hutsva nemi tibatsirei kuti musangano uno kunyange pazuva ranhasi mweya wenyu utitungamirire tiite sarudzo iyi kuti titange upenyu hutsva najesu tichibva pano tigova zvapupu zvenyu kunyika kuti wedu weye kunonaka kuna jesu tibatsirei umwe neumwe wedu unyore mazita edu mutsamba reupenyu tinokutendai nekukunamatai nezita rajesu kristu tenzi wedu amen.